Hai, dzakanaka idzi. Hai, mama ndowabira idzi. Zvida unoona mai. Hai, dzinodzimba idzi. Hai, yakanaka. Ko ichi. Hai, yakanaka ichi. Changu ichi. Chiri changu ichi. Choenderana nenichi. Ko iyi mama ye. Joshinha. Christmas vanondiona kuta. Mama ndokumbire mwepeya baba vakambondinyimiwa. Vakasai vanoroya. Haya. Vakasai vanoroya vakandinyimeni. Aiwa iwe vanesa nebhuka. Dzakanaka idzi. Aiwe anodai. Hai ndeyangu we. Iyo asatongondipa iyi. Aiwe yandongobabira. Akasandipa iyi. Aiwe ibai. Bien. Sibusi dzakanaka idzi. Kupeka iyi. Konewo senze. Korkuitire pasofa ipapo. Hapana ndaingoedzawo. Ko bhutsu dzangu dzakutengesa dzawabudisa idzi wadzibudisira ipapo. Urikuita one apa vari kutoedza bhutsu dzekutengesa. Wagesa? Ndisati. Hausati mumba watsvaira? Handisati. Ko mwana wamubikira? Ndiyo ndadadobikira izvozvo. Ko saka nhesenzeni chiko chauri kuita wabudisira pabhutsu dzekutengesa idzi? Sorry mama. Asi chii nhesenzeni? Usadaroka iwewe. Sorry, ndandizvirongedza. Aizvo. Asi mama ndikumbirawo iyi kana ndapinda unoona maiki. Mwana wangu. Wakutoda bhutsu dzangu kuti unoonana namaiki wako. Senzeni kazvaunoita zvinogumbura iwewe. Zvinova vanodya nguva iyi kana usati wabika. Chirega madzoserera uri kuita asiwo futi. Ndichadzirongedza ndega chiregako ita zvokuti ubikire mwana nai. Alright. Sinaive ndiwe zvandoitirwa nasenzeni shuwa. So guys, pane bhutsu dziri kutengeswa pana apa. Pane bhutsu guys. Pane shangu. Kana tangoni kumasvingo tinoti shangu. Bhutsu, maheti, macaps aya. Vari kuda muchaona pane link yandaisa.
yandaposta papage. Vari kuda uyai mutenge. Vanoda kusileya apa dzakashipa sei bhutsu idzi guys. Look. Bhutsu dzakanaka zvadzo idzi. Pandichatoba wani kandobuda chitatu. Bhutsu ndo dzakanaka hadzo. Saka guys mouya muHarare, tiri muHarare, vanoda bhutsu. Mouya mocheka ma details andaisa, link yandaposta, WhatsApp group. Vari kuda pane ma t-shirts futi evana vadiki atinawo, ma caps, vari kuda ma Nike, Christmas yasvika vanoda kuchena. Saka guys ndatotenga dzangu panapa.